umwe murume ochobva adaro angati ini ndode kuchengura mukadzi wangu, handisi kuda kuti mukadzi wangu abatwe neumwe munhu nekuti hazvibudi zvamuri kuita. Uchobva apuwa mambama maviri, uchobva atonyarara hana kuzotaura ichienda mberi. Vaingoti watotaura vairova nembama, watotaura vairova nembama. Ndakati pamusoro peumwe womurume pouya murume futi umwe inini pakati. Ndakatombotiza maZCC ndichifunga ndichiti maybe mapurisa. Tajaira maunifomu ekwedu kuZimbabwe. Alright, maiona semapurisa. Ndaiona semapurisa ndikatovatiza maZCC ndikati mapurisa. Kufara kusangana zvakare muchirongwa chedu Across the Border. Zita ndinoitwa Dumisani Mulambo Mafanise. Tinotenda kune avo vanoramba vachititsigira vichisubscribe. Kana usati wasubscribe chigara wadzvanya subscribe kuitira kuti next episode dzinotera dzisakujambe. Kozoitawo avo vanenge vachiti kasi chirongwa chenyu chinongodhila nevanhu vekuChipinge chete. Aiwa kwete. Kungotiwo vanhu vekuChipinge ndo vakawanda vari kuuya kuchirongwa chedu. Newewo unokwanisawo kuuya. Neavo vanenge vechiti dai mati pachirongwa ruviri rutatu pa wiki ndo shuviro yedu. Asi pari zvinezvi imimi mukakwanisawo kuuya nenyaya dzedu dzinoita kuti dziwande, tikwanise kubuditsawo dzakawanda. Hatidi kutambisa nguva, ngatipinde munyaya yedu yezuva ranhasi. Across the Border season 2 row 1 Linda take 2. Aiwa musimuze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye ziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so chimanya kumwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva ngatipindei muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva mai vanga vari kuvaitesa musika ndobva vatozvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter coffee. Amai tinokutambira muchirongwa chedu Across the Border. Makadizvi? Tiripo makadiwa. Tinosimba. Tiri nani hedu. Muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti nhasi tiri kutaura nani? Rutaura naLucia Mtisi. Alright. So Lucia Mtisi anobva kupi? Ndobva Chipinge kwaMapungwana kukopera chaiko. Alright. Kunonzi kuopera. Alright. So tingati Lucia nhoroondo yake yeupenyu, makuriro akaita kusvika pari kozvino nhasi, munhu akakura sei? Timonzwa udimbu hweupenyu hwenyu. Inini mai vangu nababa vangu vakasiyana. Ndofunga ndiine 2 years. Ndongoita zvekungoudzwawo kuti ndanga ndiine 2 years. Then ndakasara ndichichengetwa namai. Mai vangapedza 7 years vasati varoorwa vachiti pamwe baba vangu vachadzoka sezvo vanhu vanga vasina kurambana. Baba vangu vakangoita zvekuuya vachingotorwa nemunin'ina wavo. Vatorwa nemunin'ina wavo vanganzi ngatiende kuChristmas. Then vakabva vaendawo Christmas December. January mai vangu vakangomirira kungosvika 7 years dzipere. Mai vangu ndobva vakazoona kuti munhu uyu haachauyi, ndobva akafungawo zvekudii
zvikutochinja pfungwa, vobva vazowanawo umwe murume wakavaroora. Inini pavakasiya mai vangu vakavasiya vaineni inini then nenhumbu yacho vakabva vasununguka mwana mukomana vakabva vamutumidza zita rababa vangu. Vatumidza zita rababa vangu, mwana uya haana kuzorarama akabva atisiya zvake. Then mai vangu pavakaroorwa vakabva vandisiya kwasekuru vangu. Vandisiya kwasekuru ndakagara nasekuru nambuya nana mainini vangu vanenge navamai nana sekuru kuhanzvadzi dzamai vangu. Then ini ndakatokura ndichitoti munoti ndina baba here, ndanga ndichitofunga ndichiti maybe baba vangu vakatofa kudhara. Ndanga ndisikatozivi kuti baba vangu vachiri vapenyu. Ndakazoti 2010 ndati grade 6 nekuti ndakanonoka kuenda kuchikoro. Ndanga nda grade 6 ndaiti ndingaenda kundombochinja zvikoro, ndichichinja ndoya ndodzokerera kumashure. Nda grade 6 ndo pakatanga kuuya baba vangu. Baba vangu takazwa iri phone. Baba vakafona vangati vakafonera kuna sekuru vangati ndiri kuuya. Vakaita wakafona ihanzvadzi yamai, vasvikira kuhanzvadzi yamai ivo baba. Hanzvadzi yamai ingafona ingati baba valusi vari kuno. Saka inini nemunin'ina wangu takazwa mazita akada kufanana kuti inini nonzi Lucia iye anonzi Lisiwe. Saka apa vanhu havana kunzwisisa kuti ndibaba valusi kana kuti ndibaba valisiwe. Then ivo vakabva vangoti ehoyi. Baba vangu ndakabva ndati mangwana wacho pavanga vati vari kuuya, takabva tasangana murodhi. Tingabva tatomhoresana, asi ivo havana kundiziva. Ini ndakangovaziva nekuti ndanga ndanzwa kuti chini vari kuuya. Saka ndanga ndine kakufungirawo kekungoti pamwe ndevangu pamwe ndivo, nekuti vakati muone kwacho wanyu nguva yareba. Saka ini ndanga ndisikatozivi kuti chokwadi ndiwo here. Pandakazosangana navo ndochoona kuti ava ndanga ndichivaziva, baba vadiki ava, step father, ndanga ndichivaziva. Ava vangu ndo vandanga ndisingazivi. Ndakatoona kuti zvachinja, tingatodarikana vangatochimhoresa vechiti makadiva tete, tingatopfuura tichienda. Ndo pandakatangawo kuona baba vangu ipapo. Ndo pandakatanga kuvaziva kubva ndiri mudiki. Ndanga ndisingavazivi, ndakatanga kuvaziva ndaku 15 years. Saka Lucia akazopindwa nepfungwa dzekuya kuJoni zvanatsombodini? Ini ndakapindwa nepfungwa dzekuya kuJoni nenhau yekuroorwa. Ndakazoroorwa kubva pakazouya baba vangu, ndakazoroorwa 2012, anotora hangu makore. Chozoroorwa 2012, ndaroorwa 2012. 2013 ndipo pakazouyi pandakaroorwa 2012. Murume wangu akabva auya 2012 ipapo muna December. Then ochobva adzoka muna January. April ochobva adzoka futi. Paakadzoka April ndo patakazoti tiende tese kuJoni. Saka rwendo rwanga rwakamira sei ende makafila sei kuti takuenda Joni, ende feeling yowo yekubva kumusha kuti takuenda kuJoni makafila sei? Pandakatosimuka ndichitoti ndiri kuenda kuJoni, ndaitofara zvekutoti ndiri kutoende Joni, kutodakara chaiko kutoti ndakuendawo Joni. Pfungwa dzangu dzaitofunga ndichiti Joni racho moti rine sango here kana kuti kune ivhu here, hakuna. Ndichitofarira kutoti ndiri kuenda Joni. Tingabva tapinda mubhazi redu raMasimeri. Tapinda mubhazi raMasimeri, ini ndanga ndisina passport. Then murume wangu ndiye wanga aine passport. Takati tasvika pabhodha tingadzikiswa. Ungazi vasina mapasipoti chidzikai. Isusu tanga tati tinozvionera pabhodha, tinozviitira zvinhu zvedu, hatina kubhadhara mari kuna driver kuti yebhodha jamba dziya dzinobhadharwa dziya. Saka tadzika tichosvagira vanhu vedu vekutambutsa. Shuwa takavaona vanhu vaya. Takafamba. Ipapo murume wangu akazodarikirawo nemota angaende kondimirira mberi. Inini ndini ndakazodarika nemumvura nekuti ndanga ndisina passport. Takafamba
Vanhu vacho vanga vari rafu endi kuvatarisa chero fesi dzavo chaidzo dzaitoita sekunge hameno dzitori nemavanga unoti pamwe kuchekwa nemapanga kana kuti kudii haunatsi kuone kuti vakadii. Maziso avo akatsvuka kuti piriwiri ekuti chero ungasangana nawo uri murodhi uri wega unokwanisa kutotiza uchitoti ndaona mabhinya nekuti vanga vasiri vanhu vari right. Vanga vakatanga kutambutsa vari varume 3 asi isu tanga tiri kuma10. Then takafamba pane umwe mukadzi wanga aine vana vake 2 nebhegi hombe. Saka inini ndanga ndisina hangu chandanga ndakabata. Chibhegi changu changa chaenda nemurume wangu. Then takafamba vanga vane rafu yekuti chero ungati ndabaiwa vanga vasingamiriri munhu. Takafamba tingaambuka nemvura. Mvura macho mvura yange yakawanda. Ndopandakatanga kufunga kuti ndo Joni racho here randauya. Dai ndakaziva hangu kuti ndozvazviri ndaida ndisina kubvira ndauya kuno. Ndichingodemba asi chekuita panga pasisina. Waingozwi zvone waingoti ivo vaingopinda vongoti teverai rodi. Teverai kwendiri kuenda. Votevera apa inini zvemvura ndanga chero ndiri kumba chaiko mvura ndanga ndisingatomufariri chero kuambuka karwizi kadiki diki ndanga ndisingatokafariri futi. Asi zvakandipa kuti ndishingi. Ndirimo mukuambuka ndaingoti ameno pamwe ndichafira muno musvikawo ndadi ndaambuka. Takaambuka marwizi anokwana kuita 3. Then taamajecha manje. Majecha acho ainyura chaiko. Bhutsu dzangu dzakabva dzasara mumajecha. Bhutsu dzasara mumajecha ndikati ndokumbirawo kumbotarisa bhutsu dzangu dzasara mumajecha. Vangati sarai makamira ipapo. Wotoona kuti vanga vasina mwoyo wetsitsi uya wekuti chero ungadii unofanira kuti vakudini sevanhu vemunenga mwabhadharawo zvekuti kana uchiperekedzwa vanokuperekedzawo zvine tsitsi nerudo. Vanga vasina rudo nemunhu. Vanga vasina tsitsi nemunhu. Vaingoti chero zvazvaita. Bhutsu dzangu dzakabva dzasara mumajecha. Bhutsu 1 ndiyo yakasara. 1 ndiyo yandakasara ndichifamba nayo mumajecha muya. Tichobva tabuda mumajecha tingasvika pane maibaya manga mune munzwa. Kuri kubaiwa uchienda. Uchibaiwa mukano wekuti ubvise munzwa wacho wanga usina. Waingobaiwa uchienda. Then tichobva tazobudirira tingaambuka tingasvika paMessina. Tasvika paMessina tichobva tanzwi kombi iri pano chipindai tidi muchienda vanoenda Joburg, vanoenda Tembisa, vanoenda papi veichitotaura Pietersburg. Mese muri kukwira mumota 1. Ipapo tanga tiri kuma 10 ikoko. Tichobva tatopinda tapinda mota yakanaka. Murume wangu ndakatatosangana naye. Ndotobva ndatobvisa bhutsu iya. Ndobva ndatoirasa. Ndairasa ndikati ndozopfeka zvimapushi ndapamberi zvandaya ndakatoisawo muchibhegi. Ndakatobva ndakatosarudza hembe dzangu dzekuti ndisvike ndichinopfeka mberi sezvo ndisina pekutangira kuti ndosvika ndichipfekei. Then takapinda mumota. Tapinda mumota takati fambe tichosvika pasango. Patakasvika panga pangori neimba yanga iripo. Tichobva tadzikiswa kunzi sarai pano. Tiri kuuya tichimutora izvezvi. Tichobva tasara takagara kuda kuona zuva ratovira. Nzara hayo. Vamwe vechiende kotenga vanga vaine mari. Isu mari tanga tichingobhajetera kuti tichadii kanga kasara kacho tione kuzofambisa tichiona kuti price yavanga vachaja kanga karipo kachenja asi tanga tichiti tozoona kuti zvinenge zvakamira sei. Zuva rakavira tingavata. Mangwana makuseni pachena vanhu vochobva vati regai tidii tione kuti hativabati here then tibvunze kuti tinoenda nguvai. Vochobva vazosvika vangati kwakazara mapurisa murodhi. Saka hatisi kuenda. Tinoenda riini hangati ameno izvezvi ari kutouya mapurisa. Ibvai pano pendiri. Tobva tamhanyiswa
nemusango kurumba tichienda. Kakuenda koti umwe naumwe unohwanda pake. Waingoti ungauya 2 minutes vati pane maprisa ouya, 2 minutes maprisa ouya. Ringabira zverezwa iroro. Akuzoti mangwana kwachena futi. Takazoenda kumaskati. Tingakwira tiri 10 zvezvozvo. Then takazoti tasvika pane kamwe kanzvimbo andinatsanguziva kuti ngepapi. Takagara 2 days dzakazara. Tiripo pachinzvimbo ipapo. Patisingazivi ipapo. Then takazoti tachisvika pane kamwe kanzvimbo takaona vamwe vanhu. Patori negrupu rimwe pachisango, pamberi pechisango ipapo. Vochobva vapinda vamwe, tichobva taita 48 mukombi. Taita 48 kombi inopinda vanhu 15 iyaye. Taita 48. Then maingozwi munotengurana. Kusengana. Umwe ouya pamusoro pako ogara pamakumbo pako, umwe ouya zvogara pamakumbo pako. Pamwe mune yamakatengurana muri 3. Muchingoti umwe ouya ogara, umwe ouya ogara. Then ipapo murume wangu wanga aripo. Then ini ndichobva ndati ngandiende kune murume wangu. Saka vanga votoziva kuti uyu murume wake nde uyu. Vochobva varamba vangati ndogara apo. Umwe murume ochobva daro angati ini ndode kuchengura mukadzi wangu, handisi kuda kuti mukadzi wangu abatwe neumwe munhu. Nekuti hazvibudi zvamuri kuita. Ochobva apuwa mambama maviri, ochobva atonyarara ana kuzotaura ichienda mberi. Vaingoti watotaura vairova nembama, watotaura vairova nembama. Vochi tichofamba, ndofunga takafamba zvekuma 2 hours. Vanga vati vachaja Maria, vanga vachaja. Sa vanga voti vangafamba 2 hours. Vobva vati mari yakwira. Vangafamba voti mari yakwira. Sisi takatanga tichakabalanza. Tichiti mari tinosvika. Mari tinosvika. Kuzoda dai mari haichakwana. Chobva tasvika parimwe zisango panga paine mugamu apa itotyisa panzvimbo pacho apa kwakumahwanidzo usiku. Tasvika vochomise mota vangati vochotanga kubata bhuku ravo, vanga vaine bhuku ravanga vakanyora mazita. Vochotanga kubata bhuku. Vochodaidzira mazita. Rangu ndo rakatanga kudaidzwa. Vangati Lucia Mtisi dzika. Chobva ndadzika. Vodaidzira vamwe zvichienda zvakadaro vechiti dzikai. Hamuna mari. Tobva tatora kamari katanga tiinako. Murume wangu chobva apa futi. Tichobva tapinda. Fambe ndizvozvo. Fambe ndizvozvo. Kusvika tapererwa tisina kana mari. Vakuti tinomudzisira musango. Apa wanga huri usiku. Hauzivi kuti wadzisirwa ipapo uchaita sei kana kuti uchadii. Apa waiti ungangopindura kana kupindura zvevasingangoda havasaitaura newe vaingopambama. Vakatanga vari 3 vakazopedzisira va 7. 7 pakugara patanga takaita koko vamwe vanga vakatomirira mumasiti. Vakamirira mukati mwemasiti. Zvekuti kana kufema chaiko kana kuti udi waitotishaya kuti unoita maitire. Makagarisana muri mukombi vanhu apa ndandaka pamusoro peumwe womurume pouya murume futi umwe inini pakati. Tobva tafamba takadaro kuzosvika patakasvika obva ati ndakuda mari. Apa isu mari tanga tisina. Chobva taona kuti saka todi plan. Apa wakuti unotisiya. Uchobva ati fonerai hama dzenyu. Mwataurire kuti chi muri kuda mari. Then ndo pakazofonerwa baonkuru. Mukoma womurume wangu. Then yafonera ndo paakazoti ndokumbirawo kuti muwape foni. Vopa umwe wafoni angati ndokumbirawo kuti musvikise chii? Musvikise vanhu ivavo kunoku. Then mari yenyu nomupa petinosangana ipapo. Ndichauya ndichimutora, ndichivatora. Angati kwemuri kutaura ikoko ina ndisviki. Ndoda kusvikira pakati. Ndo pandiri kusvikira. Then shuwa ndo zvakaita baonkuru vochobva vazouya vochotitambira. Asi takarwadziwa. Ndokuzosvika pamba dhére chifo. Tichiverenga nedhera takabva kuZimbabwe takaita 5 days tiri muroad. Pasina chikafu chinodyiwa.
iri nzara yega yega. Apa painzi inini handisvike ikoko uyai pakati panzvimbo pakanzi bamukuru vauya apa pakaita sei? Pavakazoti vasvike vakazotaurirana nekuti sezvo vanga vechida mari yakanyanya, vakazotaurirana pavakanzwisisana mari uchobva ati uyai tichisangana paMidrand. Saka masvika mujoni? Takasvika, upenyu hungafamba, murume wangu waitoshanda. Zvingafamba ndingaita shungu ndikati inini hangu handichadi kudii kuzofamba futi ndisina passport nekuti ndakarwadziwa kwete zvekutamba. Ndakaita shungu ndikatorese passport rangu. Then ndingafamba ndichiuya kuno kune passport ndichidzoka ndakandofamba chirungu chaicho nekuti ndaitoti pamwe pagore ndaitouya kana ka3 kana ka4 ndichidzoka ndichidii ndichidzoka ndichidii. Manje passport rakazosvika zvepakudii pakuexpire. Rasvika pakuexpire apa mari hapana ndiri kumusha. Rakatoexpire ndiri kumusha. Ndakagara murume apa wanga ari kuno kuSouth Africa. Uchiona kuti life yacho haisi kufamba, murume asi kushanda. Iwo kumusha kwacho uri kudawo kuti vana vaende kuchikoro, ndine vana 3. Vana ivavo vanofanira kuti vaende kuchikoro. First born ine 11, second 8, third ine 4. Saka vana vanenge vachida kuenda kuchikoro, vese vanoenda kuchikoro, kadiki kanoenda kucreche. Uona kuti upenyu hwacho hunenge huchinetsa, unoda school fees, uri kuda chikafu, vana vari kuda hembe. Zvakatowanda zvinodiwa muupenyu. Apa inini wacho ndiri kumba, basa kwedu kunorimwa chibage. Saka taingoita upenyu hwekuti tirime. Apa warima futi chibage chacho chinotengwa nechipi price. Wode kubalansa udai hapana kana chinobalansa. Nekuti kuti uti udye chine unenge uchida udai apa murume kuno kwaasi kushanda. Then ndakabva ndati kune murume dzoka uye kuZimbabwe. Murume akabva ati alright ndiri kuuya. Ati ndiri kuuya. Ndagarira kuti munhu achauya. Wona munhu auyi. Obva azoti ndafunga kuti muuye unono tione pamwe tingabatanidza. Ini ndobva ndasanganisawo pfungwa dzangu ndombofunga kuti saka ndidii ndiende ndingaenda apa kunoku kwacho ndiri kuZimbabwe ndokwanisa kumboita zvimaricho. Ndichimbodai pamwe mwana umbokwanisa kumboenda kuchikoro, pamwe kuchikoro kwacho wodaidzirwawo kuti tanga totosikana nemagai kuti tiriwe magai. Magai ndo maricho. Saka kuchikoro kwacho aikwanisa kutodaidzirawo. Then washandirira vana vako voenda. Saka chinonetsa nechekuti kwedu kwacho vanhu vakangozarawo vekudaro. Saka akusaizopindawo manje, waizosvika pamwe apera kusisina. Vamwe vese vanenge vadini, pamwe vamwe vanenge vawanawo, vamwe vodini voshaya. And futi kumaricho kwacho kumaricho kwacho kuchikoro vaita kutosarudza vaya vanenge vane zvikwereti zvanyanya kukura vechiti vaone kukava. Saka inini ndanga ndisina zvanyanya nekuti 2 years chete dzanga asina kushanda. Saka ndaingoti ningadai chero ningaona $10 kana $5 ndobva ndaendesa kuchikoro. Then zvadaro ndadzoka panyaya yangu. Zvadaro ndakabva ndati manje ndodii ndiende kana ndisaende. Ndichobva ndati ngandiende tindobatsirana tiri pamwe chete. Nekuti pamwe zvinotadza kufambawo nekuti ari vega. Ndakasimuka, apa handina passport. Hana yangu iri kungorova kungoti ndichasangana nechiya chandakasangana nacho. Asi chekuita ndanga ndisina nekuti mari yekuti nditore passport panga pasina. Vangori nemari yekuti vadii yetransport chete, yepassport panga pasina. Kuti nditi nditange kutore passport yanga isingakwani. Madhezi ano passport yaakudhura. Madhezi andakatora passport yaita 53, izvezvi yaakwa 70. Saka ndanga ndotoshaya kuti ndochidii, mari yacho handina. Ndichobva ndafamba ndakatokwira mota yangu
ndotoende mutaundi ndotopinda mubhazi. Ndapinda mubhazi ndobva ndauya kuno kuSouth Africa. Pedzepo ndisati ndasvika tiri pabhodha takabva tadzikiswa takapiwa chikombi chatakapiwa unganzi pindai umu vasina mapasipoti. Then takabva tapinda tanga takatowanda. Tapinda chikombi chino changa chisina masiti. Manga muchipisa zvisingaiti. Apa manga makatsikirirana zvekuti unoshaya kufema kana kuti unofemera papi kana kuti kudii. Vamwe vakaita yekumira vachinyi manga makatoita yekumira makazembera. Yesh. Semuskiri rere 48 futi mukombi ye15 kana zvimwewo. Zvakangoda kuenderana asi apa takafamba haidu kadistance kadiki. Zvakakurumidza kuita nani. Then varume nevakadzi zviya zvekuti murume hanzi asandigoma asadi ndezvekunyeperana zviya zviya. Then takadzika tafamba vangati tiri kuda kuti tidarike chaipo nepabhodha. Takafamba tichodarika mapurisa ekutanga vochomadhiza. Vamadhiza pechi2 zvakaramba kuda kudai zvichoramba votouya vangati toda kusunga. Tichojambira kuseri kwanga kuine road rematrain. Apa yanga ingori risk yekungoti ungaona waita ene mistake kana kuti kungovhunduka ungatodonha. Waikwanisa kutofira ipapo. Then tanga takawandawo zvedu kwete maningi. But pane vana mai vanga vaine vana. Mai vavo vakati vechibereke mwana wavo vakada kudonhedzere mwana mukati chakazodonha ijira. Radonha jira havasina chekuberekesa mwana vakazopihwawo rimwe Zambia neumwe mukadzi. Then tafamba pano pamutaura munjanjere matiko road rematrain. Munjanji asi mune uyu. Pane pasaidi kudai mumasaidi macho kudai mune magepo aripo kudai ekuti unokwanisa kuvhundutsirwa wodini wodonha. Muri pamusoro chaipo vekuti kutarisa pasi chaipo hapaiti. Saka painga paine umwe waitodaira foni. Then foni iya yakabva yatodonha. Kutodonha kwayakaita yanga isingatoreki. Kuti utarise kuti yadonhera papi chaipo paunotarisa uchitora pacho apaoneki kuti unotora papi nekuti kungotarisa pasi waingozwa madzungu. Panga pakanyanya kudzika zvakanyanya. Yadonha wakashaya kuti oitora and 2 vanhu vakadonhedza foni. Wani wacho mudzimai. Mudzimai yeye wanga achienda kune murume wake. Apa wanga asingazivi kwaari kuenda first time yake kuti auye Joni kunoku. Ndiye akatanga kudonhedza foni ichodonha. Umwe murume wacho ozoidonhedzawo futi. Zvobva zvatovharana. Waitoti watodonhedza chinhu zvaitobva zvavharana nekuti hapana pawaikwanisa kuitorera. Taenda kumalada. Kumalada kwairwadza. Raibva pamusoro ipapo pebridge richidzika pasi. Kuti uti uri pabridge ipapo kuti utarise pasi wainzwa dzungu. Apa inini ndinotya. Takadzika. Nana otanga kudzika. Pakatanga vamwe vangadzika. Then takadzika zvakanaka asi pairwadza zvekuti ranga risina kusimba raingodai kusheka zvekuti rinokwanisa kudonhedzera one side nekuti raiti pamwe pacho rakaita yekujoinidzwa anga akaita yekujoinidzwa kuti aone kusvika pamusoro. Pana mai vaya vekupihwa Zambia vese vanga vaine vana vaisungira apa pasaidi apa. Then ijira roya rosungirwa pano papa. Saka Zambia racho ranga risina kudii kusimba. Apa mai ava vanga vechitotyawo. Ndakatovaonawo kutoti neniwo takatosangana nekuti inini ndaitya ivo vaitya. Nekuti vaimirirawo kuti vanhu vatange.
ivo voti vazopedzisira apa kupedzisira kwacho havasi kuda futi vanga vachingotya vachingoti apa vanga vaine vana 2 1 wacho akatanga kudzika nevaiyambutsa ochodzika naye pasi asi vaingodzikisirwa zviya zvekungopopoterwa zviya nekuti havadi kubatsira vanenge vechiti ndingadonhedza mwana wako ndinozodii munozondisungisa kana ndikadonhedza mwana wako zviri nani uzvidonhedzere iwewe saka mai vaya pavakadzika vakasungira mwana wavo apo ndofunga nehana kurova nekuti kana uri pachinhu chinotyisa hana haizorori kurova inoramba ichirova kusvika wadini wapedza zvouri zvapera zvesituation yaunenge uinayo panguva yacho then mai vaya vakati votanga kuda kudzika kudai gumbo rekutanga jira rakabva rasunhuka apa pasaidhi peyo napa kudai panga pane gepu ranga riripo mubiriji imomo paa pane gepu ranga riripo mwana akabva adonha atodonhera pasi saidhi raidzikirwa nesaidhi rakadonhera mwana rakaende kodi kosiyana then mai vaya vakasara vechichema apa vanhu vazhinji vanga vari pasi vangachema vangati uyai mutibatsire manje munotozivawo vanhu vekuambutsa vashoma vane mwoyo murefu vakati ngatiende ndakangoenda hangu asi mwoyo wangu wachirwadza handizivi kuti mai vaya vakazosara voita sei dai vakazodaidzira mapurisa kana kuti mwana iyeye kurarama obvious haana kurarama nekuti chero uriwe munhu mukuru kana ungadonhera ipapo haurarami mwana iyeye kufa akatofa then chimwana ichochi chatanga tiinacho chakayambutswa neuyu nevarumao vakazodzoka nacho ivo vacho vatiyambutsa vatiendesa kune mota vochobva vazodzoka nacho hatizivi kuti vakazoita sei ndakatorwadziwa kuti ndakatore nguva chaiyo ndichifunga nezvazvo kuti mai vaya vazoita sei apa kuti uwataurire varume vacho kuti madii kutanga kubatsira mai ava mozodai vari kutya kusungwa nekuti mapurisa anga ari ipapo mapurisa anga ichifamba kuti ovamire zveshuwa apa isu tanga tataurirwa kuti pari kuuya vheni iri kusunga vanhu kuti vachimira zvichabudi mai vaya vakangosara vari vega vari padondo. Sa mayambuka makazofamba sei? Takafamba nemusango takafamba manga mune munzwa dzaibaya vanga vasina zvakangofanana nevaya vekutanga vanga vasina time yekuti vanga vechimirira munhu vanga vechifamba kuchoita vamwe mai vanga vaine mwana wavo futi vaiti uku vakabereka mwana kumusana apa vanga vane zibhegi iroro kuti ndinatse kuziva kuti ranga riinei chaiko rairema zvekuti chero kuti urisimudze nemaoko 1 nemaoko 2 raitorema then vobva vati bhegi riri pamusoro vobata mwana vakadai tichozobva tambuka kamwe karwizi panga paine mashango akadai yanga isitori nzira yekuti inzira but changa chingori kungoti vadimburire vaende kwavainga vachida kuenda. Then tafamba ndaitofunga ndichiti pamwe tiri kusvika padhuze nekuti tahambukira padhuze nepabhodha takafamba nguva refu tichifamba asi inini taingofamba asi mwoyo wangu wanga usisipo wanga uri kumashure kuna mai vaya kuti mai vaya vachaita sei. Takati tafamba tahambuka chimvura chiya tasvika pataifanira kuti timbohwanda mapurisa kuitira kuti vanga vachitiambutsa vaone kuti kwakamira sei kumberi. Vanga vachitiambutsa vakaenda mberi vangatarisa vangaona kuti kuri right. Taichuzwa 33 kuchinzi mhanyai omhanya unge kamupengo inga kamwana kadiki kumhanya zvekumhanya mosvika munongohwanda pasi mongobva marara kana kurara nedumbu kochuzwa zvevamwe zveingodaro kusvika mapera hatisati tapedza then zvaingoramba zvichidaro kusvika tazoambuka then taambuka kwakazorasika vamwe vakadzi 3 nevarume vamwe 2 vakadzi 4 nevarume 2 kuita 6 pamwe chete
havana kuoneka kuti vafambira kupi. Tichobva tagara vanga vachitsvaga vachingoti takashota kuona kuti takashota vaidaidzira bhuku, vaitora bhuku. Pane amene kuti pakukwidzwa patakaita mukombi yavo vanga vapihwa mazita nemadrivers ameno nemadriver, nekuti tanga tamikisana vemadriver akasiyana siyana nemabhazi akasiyana. Then vaingodaidzira votaura pane vanhu vasipo. Ameno kuti vanhu ivavo vakabudira kupi kana kuti vakaendepi, ameno havana kuzotooneka. Ungazwi saka imi muripo ngatichimutsvagire chini, mota muende. Isu takasimuka tingaenda. Vochobva vati tamu kombi yacho yatanga tanzwi tiuye nayo kuJoni kunoko. Vochobva vati wedzerai imwe mari. Vazhinji vangati mari hatina. Handiti imi mataura nadriver here. Imi mataura nadriver. Kana imi muchida mari mozopihwa nadriver. Angati kana musingadi kubvisa mari dzikai mubve masara pano. Nekuti hatisati tatofamba. Ungazi muri kuda mari, ungazi umwe naumwe munhu ngatipe 200. Apa isu kubhazi tanga tabhadhara mari yakakwana. Manje wotobhadhara kuitira kuti uone kuenda, nekuti unokwanisa kusiiwa pasango apa usiku. Panga kwakuma past 3. Nekuti pabhodha takagara 3 hours tiripo. Then tapinda dzousiku. Then tabhadhara mari dziya dzaidiwa umwe naumwe vangati nevane vana. Mwana 200, mai 200, mwana 200. Nini hangu ndanga ndisina mwana. Ndakabva ndabhadhara 200 yangu. Ndabhadhara 200 yangu. Vanga vane mabhegi aya asingakwani pasiti. Aibhadharawo futi anga aichigara pasiti yoro usingakwanisi kubata wega kudai. Moziva kuti pane bhegi rekuti waribata kudai rinokwanisa kuti uku robva ravharira nzvimbo yevanhu. Saka rainzi ngarigare upai pasiti. Then wobva waribhadharirawo 200 rand. Saka pana mai vanga veiti apa vane mwana apa vakatobvisa iri 600. Ungati ndinobhadharira mberi vanga vechiramba. Vanga vechitoda mari yavo ipapo kwazi todotenge petrol. Vanhu vakabhadhara, mota ingabva yasimuka. Takafamba hedu zvakanaka. Tafamba zvakanaka. Ndingadzikirawo pandainga ndichida kudzikira. Ndingauya kumba. Ndasvika pamba, ndakasvika pasina kana pekutanga kuti unotangira papi uchiendepi. Panhau yechikafu. Kuda kuti mafuta chaiwo emuriwo hapana. Ufu chaiwo hapana. Takagara chingoita zvekungoti ungakumbirawo uyu nhasi, mangwana wakumbirawo uyu, mangwana wakumbirawo uyu, uchingochinjanisa vanhu. Uchingoona kuti upenyu hausi kufamba. Chero naizvezvi upenyu hausati hwanatsa kufamba chaiko chaiko. Chamunganatoti muJoza chakaoma chingava chii mulife yemuJoza compared kulife yekuZimbabwe? Izvezvi mabasa ari kunetsa. MuJoni muno mabasa ari kunetsa. Haachatobudi zvekutoti pamwe Zimbabwe itori nani. Nekuti izvezvi kuti mari yacho waona kana kapisi jobo kacho unokwanisa kuchajiwa mari shoma shoma. Mari shoma shoma yacho wouya wode kuti utenge chikafu haikwani. Apa ndine mhuri kumba. Unoda kuti utumire vana vanoenda kuchikoro. Imi mitomboti izvezvi tarisiro yenyu muJoni muno yakamira sei? Chichi ngati ichi ndo chakatimisa dai taisvika palevel yakadai so. Dai taiona zvakadai so. Tarisiro ndinayo neyekuti dai ini nemurume wangu taiwana basa. Tingawana basa tokwanisa kuchengeta vana vari kumba. Kuona kuti zvakamira sei. Ndezvipi zviri nani pamuri kuwana basa kana kuenda kumusha? Zvamunoona zviri nani? Ndadzome chiti muJoni macho zvafanana. Kuenda kumusha futi usina pekutangira hazvibudi. Zvakangofanana. Saka ini tarisiro ndinayo neyekuti murume wangu angawanawo basa.
one wedu tiri 2 angangoona basa zvinenge zviri nani zvinofambika zvakanaka. Nekuti upenyu hwekungoswera makavata muchimuka muchiswera makavata muchimuka hunorwadza. Murume wenyu anoita basa rei? Pari zvino hapana basa raari kuita. Ane here basa raanosarudza kuti ndinokwanisa rakati kana kuti ndewe general work here? Kune vanhu vanoti chero basa ramuka ndinokwanisa as long riri general, kana kuti ndiweredha here kana ndipe인da here. Anongoti basa rangobuda iri general work rese anoshanda. Kuimimi inini chero rangobudawo remumakicheni chero chamwe rangobuda ndongoshandawo futi. Alright. Saka imimi since makatanga kuya kuJoni kusvikira iko zvinezvi munofungidzira kuti sarudzo yekuya kuno kuSouth Africa yange yakanaka here? Ndinotoona kuti panguva yacho ndiri kumba ndaiona sekunge yakanaka, nekuti ndaiti pamwe ndikasvika tingadai tokwanisa kubhalanzisa. Asi izvezvi ndiri kutoona yakadii yakatoshata, nekuti vana vacho handina vana vari kumba vanenge vechidawo anything, vanodawo kubhadharwa chikoro. Saka zvese izvozvo hapana chetiri kukwanisa kuti tikave. Asiwo kune vamwe vanhuwo vachida kuya kuSouth Africa vatoriwo nemapasipoti, vanenge vachida kuya kuSouth Africa nevasinawo mapasipoti vanoti tombondotanga life kuSouth Africa, mungavatudi? Izvezvi ndoataurira kuti South Africa izvezvi yasiyana nekudhara. Kudhara waitoti uchisvika mabasa wachaiwo wanga wachimawana. Manje izvezvi mabasa haasi kuwanikwa. Kuti uchitaurira munhu anokwanisa kuti uri kunyepa, asi unenge uchitomutaurira chokwadi. Especially kufamba usina passport, nhamo dzacho dzinouya ×2. Asiwo mechisvikawo muJoni munomu makafila sei for the first time? Tisiri kutarisawo mafambiro amaiita. Toti muJoni macho mechisvika makafila sei mechiona Joni? First time here kana second time? First time yenyu kuona Joni. Zvese zvanga zviripo. Asi palanguage apa manje. Palanguage panga pasina unatsaumira zvakanaka. Nekuti chirunguzve dhololo hakuna chirungu. Kuti unzwe kuti uri kuti chii. Ndakatombotiza maZCC ndichifunga ndichiti maybe mapurisa. Tajaira mauniform ekwedu kuZimbabwe. Alright, maiona semapurisa. Ndaiona semapurisa ndikatovatiza maZCC ndikati mapurisa. Saka manje zvamuroti mamusinganzwi malanguage aya maizoendawo kushopa sei kutenga kana kuti mumataxi maizvifambisa sei? Ndaitomirira murume kana aripo. Kana chiri chingwa chemakusena aisiya atenga, then ndongomuka nekumwati. Ndabva muchiti mune vana 3. Handiri? Vana vamakazvarira kupi? kuZimbabwe kana kuti? Wekutanga first born ndakamuzvarira kuZimbabwe. Wechi2 ndakamuzvarira muno. Wechi3 muno. Tonzwa vanhu vakawandisa vachitaura kuti zvipatara zvemuJoni kana uri foreigner zvonetsa. Imimiwo zvanga zvamira sei? Madhezi acho vanga vachabata vanhu zvakanaka. Ndakatozvara zvakatonakisa wekutanga, nekuti nhangu handitori nguva kana ndaenda kuchipatara. Ndinototora hangu minutes, hours. Ndofunga 3 hours, 3 hours ndinenge ndatopedza nazvo kana ndaenda kuchipatara ndeitokwadziwa. Saka inini hangu vaindigashira zvakanaka, ndosununguka zvakanaka. Asi ndaingotyawo nekuti tainga tichinzwa kudaro kuti havabati vanhu zvakanaka. Nemakadhi vaitondipa zvakanaka. Hapana mwana wangu wendisina kupikwa makadhi vese vari 2. Netuma birth record twacho. Across the Border Season 2, Row 1, Linda, Take 2.
musimuze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaonoona zvinoitika munomba karemera mafumure chese chine miko yakaipa chishaye ziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so andinangendirere chinorongwa nemando wanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva ngatipinde muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai vanga vari kuvaitesa musika ndobva vato izvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter coffee.